Makadiko vagari vese vemuZimbabwe. Ini ndinonzi Mukanya kana kuti Thomas Mapfumo. Ndati ndikutaurirei stori yangu yakaita kuti ndiuye kuno kuAmerica. Chinhu chakandiunza kuno kuAmerica, vana vangu. Ndaida kuti vana vangu vapedzese education yavo zvakanaka vari munyika ine runyararo. Saka ndosaka ndakauya kuno. Izvino ndatoo citizen yekuAmerica. Ndoda kukutaurirai kuti chakandibvisa kumusha uku chii. Munonzwa chichinzi hanzi Wikinero aida kunditengera mota nekunditengera imba nekundipa mari. Kwete, hazvisiri izvo zvinhu zvandinoda, kwete. Wikinero kana ari munhu wevanhu ngaape mari yake kuvanhu vanoshupika. Inini handisi kushupika, kwete. Ini chandiri kuda, ndiri kuda motikari dzangu dzakatorwa. Ndine motikari dzangu dzinoita 5 dzakatorwa nehurumende. Zvakaitika ndezvizvi: ndakatenga motikari idzi ndichitenga dzaibva kuSouth Africa, dzaitengeswa nevanhu vaitengesa motikari idzodzi. Saka ndikabhadhara mari yangu ndikatenga motikari idzi. Zvakazoitika sokuti motikari dziya dzatorwa, dzakaendeswa kunopakwa kuTomlinson Depot, ndokwadzakanopakwa dziri ikoko. Inini handisati ndauya kuno kuAmerica, asi mhuri yangu nokuona zvaiitika vakati kotoita sei kuti tibude muno munyika munomu. Takungosonwa nemapurisa nenyaya yedzimotikari idzi, motikari dzatakabvisira mari, 5 cars dzatakabvisira mari. Hongu tazowana mukana wokudzoka wokuuya kuno kuAmerica. Takafamba tikauya kuno kuAmerica tikaona pekugara. Mr. Alan Green, murungu akanaka, murungu ane mwoyo wakanaka, akanga asina rusaro rwaganda, ndiye akandiita kuti ndive muno muAmerica. Zvakanaka zvadaro izvozvo, tagara kuno. Shamwari yangu anonzi Simba Chiromo kana kuti Cuthbert Chiromo akafonerwa nemupurisa. Foni yaibva kuheadquarters dzemapurisa, akanzi Chiromo, uya utore motikari dzaMukanya, dzashayikwa vanhu vakauya pamberi vachiti vakabirwa motokari. Mazvinzwa ka? Chiromo akaenda ikoko ndokunoonana nemupurisa ndokutorana, ndobva vaenda kwakanga kwakapakwa dzimotikari idzi. Vakanodziona motikari dzese dziri 5 dzakapakwa ikoko. Chiromo akati aiwa zvakanaka, ndichauya ndotora motikari idzi next week. Chiromo akadzokera kumba akagara. Next week yasvika, Chiromo akadzokera ikoko kuya ndokutorana zvakare nemupurisa uya kuti vanoona kuba dziri dzimotikari dziya idzi. Vakasvika vakaona motikari dziya dzisisipo dzese dziri 5. Apa zviri kutaurwa kunzi motikari dzakatengeswa nemumwe mupurisa. Mupurisa akachinjwa uyu akaendeswa kuPlumtree. Saka inini handisi kuda motikari dzekutengerwa naChivayo, kwete. Ndiri kuda motikari dzangu dzakatorwa negovernment, vakatengesa motikari dzangu zvisiri pamurawo. Corruption. Ndo motikari dzandiri kuda. Handisi kuda zvekutengerwa imba. Handina kumbogara kugaraji kwauyu kwaanotaura kwaChiyangwa. Chiyangwa anondiziva inini. Ndakambogara kugaraji kwake inini, ndichigara kugaraji kwake kuti ndakanga ndashaya chii. Ndini ndakanga ndiri muridzi weSporting Lions, timu yakanga ichabudirira but yakakanganiswa. Pandakabva kuZimbabwe, timu yakashaya muchengeti kusvika yaparara. Chinzwai munzwe zvakazoitika. Inini, Oliver Mtukudzi naGeorge Shaya takapiwa land neCity Council yeHarare. Takapiwa land kumasababu uku. Ndikatoenda tikanoratidzwa land iya, ndikatoiona land iyoyo yakanga iri land yakakura kwazvo. Ndikatofungawo kuti ndichavaka ipapa, ndipo pandichavaka musha wangu ndichiita zvese zvanoda kuita. Asi zvakazobuda zvichinzi vana George Shaya naMtukudzi land yavo vakaiwana. Inini ndakazoburiswa muHerald, ndakutaurwa kunzi Mukanya land yamavapa varoda kuvaka studio ikoko, vozoita majinguzi ekunyomba hurumende. Handina pfungwa dzakadaro, ndinonyomba hurumende kuti zvaita sei. Land yandanga ndapiwa iyi iland yandaida kuti ndivake musha wangu, ndivakirewo family yangu pekugara. Asi inzwai zvakazotaurwa, ndakupiwa mhosva yekuti hanzi land iyoyo ndoda kushandisa kuti ndivake studio, ndiite majinguzi ekunyomba hurumende. Hazvisiri zvoka. Kutsvaga mhosva, kundipa mhosva yandisina, mupaone ipapo kuti zvinhu zvakanaka here. Hazvisi zvinhu zvakanaka, kwete, kuvanhu. Hazvisi zvinhu zvakanaka mufunge.
munoona government inoita udingi daka nevanhu vayo. Handina zvandakavakanganisira, ndini ndakavasapota kubvira vachiri musango kusvika vadzoka musango ndichivasapota. Ndakazoona kuti inga sapoti yangu yandanga ndichipa vanhu ava ndanga ndichipa vanhu vasiriwo. Ava vanhu havasi vanhu vevanhu. Ndo pandakatanga kuvasoropodza. Ndatanga kuvasoropodza vakatanga kundiona seenemy, asi ndaitaura chokwadi. Saka musashamiswe nekugara kwangu kuno kuAmerica. Hakusi kuda kwangu kwete. Tarisai muone utsinye hwese hwandakaitirwawo. Ndakadzimara ndikatengesa maproperties angu ese akanga ari kuZimbabwe nekuti ndakanga ndisina mukana wokuti ndidzoke kumusha. Ndaitotsvagwa kwazvo kuonekwa semunhu akaipisisa. But vari kukanganwa kuti ini ndini ndakavaimbira nzvimbo dzese dzehondo ivo vari musango. Ndikatobatwa nehurumende yaSmith ndichisapota vanhu ava. Nhasi ndaenemy. Munoona zvinoitika zvinhu zvakanaka here? Asi zvinhu zvakanaka inini handimbofa ndakapesaniswa nevanhu. Ndiri munhu wevanhu ende ndichagara ndiri munhu wevanhu. Zvemari nedzimba dzeichichi handina basa nazvo izvi. Ndine basa neupenyu hwevanhu. Ndinoda kuti vanhu vagarike muZimbabwe. Zimbabwe ivakwe yovawo nyika yakabudirira. Vana vawana mabasa, vana vaenda kuzvikoro. Teitawo nyika yakabudirira. Tionai patiri nhasi uno tikazvifananidza neZambia. Takatiri kuZambia ka. Zambia yato 200 years ahead of us. Vari kuita zvinhu zvinodiwa nevanhu. Hichilema ari kuita zvinhu zvinodiwa nevanhu. Ndoda kubvunzai kuti vava vakauya vachipinda mupawa pakanga paine mari yaSmith yakanga iripo, yakanga iri mari chaiyo chaiyo, asiri mapepa. Yakaenda kupi mari? Mari yakangotsakatika. Kusvika nhasi taakuita zvemabhondi, taakuita zvemazigi. Zvichifamba sei? Isusu tese takanga tichibhenga mari kumabuilding society. Ndaibhenga mari yakawanda, mari yangu yaibva kumarecords ndaiendesa kubuilding society. Asi yakazongofuma mangwana kuseni yakunzi mari yadyiwa neinflation. Yadyiwa neinflation. Ko achatidzosera mari iyi ndiani? Zvayadyiwa neinflation. Mari yese yakanga iripo pamakasvika yakaenda kupi? Yakadyiwa naaniko? 15 billion yakaenda kupi? 3 billion ku agriculture command, I don't know what it is. Yakaenda kupi? Asi mimi vanhu munoramba muri ngori mudzimba makanyarara muchiitirwa makuna akadai. Muri magwara. Chii chinoita kuti mutye kudaro kusvika pakadaro ipapo? 44 years muchishupika. Ende mucharamba muchishupika. Mukatadza kubuda mudzimba imomo muchiprotesta. Muchashupika, hamusati mashupika. Muchashupika nekuti muri magwara. Imi mamwe wacho munenge muchitadza iwe huya kuno uzoita zvauri kutaura izvo. Handiuye kwakadaro. Kunyika isina rule of law. Ndinouya kuzoitei ikoko? Kunyika isina rule of law, nyika inopondwa vanhu. Ukangotaura against the government wakupondwa. Ende government yematsotsi. Mukamubvunza iye Mnangagwa kuti chawakabvisira Mugabe chii? Haana reason yaanokutaurirai kuti akabvisira chii Mugabe. NaChiwenga vari tu. Zvinhu zvavakafurirana Chiwenga naMnangagwa vakafurirana vari tu. Kanzi iwe ukasenzesa masoja, Chiwenga anga ari musoja ka? Ukasenzesa masoja, chinotora nyika, iwe ndokuita vice president. Ndokufurirana kwavakaita. Asi kana ndakuita vice president, iwe uchazotonga futi. Ndo chibvumirano chavakaita. Hamusi kuzoona imimi vanhu mese imimi. Muramba muchingoti pamberi nezanu, pamberi. Pamberi nezanu, muri kuti pamberi nenzara. Pasi nekuguta. Pamberi nenzara, pasi nekuguta ndo zvamuri kutaura imimi muchitiswa. Pamberi. Vanhu vacho vari kukuitisai pamberi vava. Vari kudya kudzimba kwavo vachiguta. Makadzwa Mnangagwa achitaura kuti haisisu masanction. Hapana zvaanotiita. Iye ndiye ari masanctions haasenze kuna Mnangagwa because ane zvinhu zvese. Masanctions anosenza kwamuri imimi vanhuwo zvavo. Mnangagwa hatomboziva kuti kune masanctions kuti kumba kwake vari kudya vachiguta. NaChiwenga vese vari kudya vachiguta nevese vari pamusoro. Muchingoti pamberi nezanu. Pamberi nezanu muchidaira pamberi. Hamusi kuziva muri kunzi pamberi nenhamo. Pasi nekuguta. Imi muchiti pamberi. Munofanirwa kusvinura. Musiya umbwende pasi. Musave vanhu vaya vanotya. Mukatya hapana kwatinosvika kwete. Ende musangotaura miromo yekuti hanzi haimi huyai kuno kupi kwacho. Tinouya kupi? Munhu anogara kwaanoda. Anogara kwaanoda munhu. Isu tinoda kutoti imi muve free. Kuno kwatiri kugara tiri very free. Isu tiri kutochema nemi hama dzedu. Ndimi muri kushupika. Hamuone kwete kuti ava vanhu ava havasi vanhu vevanhu.
munoramba muchivavhotera muchivaisa mupavo kuti vakakuitirai chii? Iye zvino Zimbabwe inenge Harare inoita like an old western town. Hamunyariri chinurai, hapana freedom inouya one silver plate. Munotorwa hondo kuti inga vakakutaurirai kuti kana muchidawo budai munotora zvombo muye mutirwise. Vaitokutaurirai zvakawanda. Vamutsango vayo vaikutaurirai zvakawanda. Kana muchida nyika iyi mutonotorawo zvombo morwa. Saka havasi kutaura zvekutambaiwa. Zvese zvamunosoroita muchitaurirana muchitanza God is in it, God in it. Mwari anobatsira anozvibatsirawo. Mwari anobatsira anozvibatsirawo. Haangobatsira munhu asingazvibatsiri kwete. 6 million Jews dzakaurayiwa nemaGermans. Mwari akanga ari kupi? Havasi vana vaMwari here vakaurayiwa vesa? Dai vakazvibatsira vakarwawo hondo vanga vasingasviki 6 million vachiurayiwa kwete. Asi vakatadza kuzvibatsira. Saka musafunga kuti Mwari anobatsira iwo kana usingazvibatsiri Mwari anokubatsira kwete. Mwari anobatsira anozvibatsira. And hakuna freedom inouya on a silver plate. Freedom ine consequences. Garai makazviziva izvozvo. Svinurai vanhu vemuZimbabwe. Svinurai. Musarare nehope. Ndatenda. Bye bye.